Pamusoro vedare, pamusoro imambo. Ndauyo nenyaya yakamhan'arwa naOscar Katazo anobva mubhuku raMasine. Sabhuku Masine wayo. Hongu ndiripo. Dai magara nekumberi. Achimhan'arira Robin Marimo anobvazve mubhuku raMasini. Iri nhau yekuvigwa kwakaitwa munhu Oscar achiti Robin Marimo akachera guva akaviga munhu pamunda pake zvisina kuwirirana. Ndiyo nhau yandauya nayo mudare. Tichakumbirawo Oscar Katazo usumudze ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini Oscar Katazo. Ini Oscar Katazo. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinotendese ruoko pasi. Ndokumbira Robin Marimo simudza ruoko rwerudyi tedzera zvandakutaura mashure. Ini Robin Marimo. Ini Robin Marimo. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvose Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi Mwari wangu. Mambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndinoti ndise ruoko pasi. Oscar Katazo ndokumbira uzivise udare muchidimbu wakagara zvako pasi. Zvasakisa kuti umhan'arire Robin Marino. Pamusoro yechingamiso eh, takaendawo kumunda kwedu tikanoona mhuri yekwaMarimo ichirira guva kumunda kwedu zvisina tendedzo yemasabhuku mukati. Tobva taenda kwasabhuku Masina Tinobvunza kuti ndimwi here mapa tendedzo kumhuri iyi? Sabhuku akati kwete handina kupa tendedzo kumhuri iyi. Mushure mezvo pavakaenda nemhere vakaenda nayo kwaheadman vakaudzwa kuti kunzvimbo ikoko hakusi kubvumidzwa kuviga vanhu unoenda kwaBosco. Robin Marimo. Ndizvo here unoti chii nezviri kutaurwa naOscar Katazo? Pamusoro idare. Eh, chokwadi pakutaura kwavari kuita ndakaenda nemhere kwamambo Murapi. KwaHeadman Murapi. KwaHeadman Murapi. Eh, zvishuwa vakataurawo pavakataura vachiti tinonge tichifanira chinotsvagirwa nzvimbo na nasabhuku asi panzira yekunge tichitsvagirwa nasabhuku tange timbori negraveyard yemadzitateguru edu atainge tichivigana kubvira nakudhara asi kufamba kwenguva kwakazenge kwakutengeka mutauro but graveyard yanga nenguva ichivigwa vamwe kuti makuva arimo munzvimbo iyoyo akatowandira. Saka vamurape vakakuudza kuti enda unoratidzwa kwekuviga munhu nasabhuku? Ah, panguva yacho vakataura vakange sabhuku ndokati ndinozoudzwa nasekretary kuti munochera papa ndakazoisa chichemo kumhuri yekwamarimi kuti ndozvandabva nazvo but eh, zviripo ndo zvakazosangana nemhuri yekwamarimi. Hamuna kutedzera zvakataurwa nasabhuku? Nzira yekwamarimo yakanga yanga ine tarisiro yemakuva avo avaichera pakurarama kwavo. Tati hamuna kutedzera here zvakataurwa nasabhuku hongu kana kwete? Makatedzera hanzi hamuna. Eh, pakaitenge pakanzvengeka pakurarama kwakaitika munzira yekwamarimo. Hamuna kutedzera zvakarehwa nasabhuku. Dai chokwadi ka unotaura zvinonzwika. Hamuna kuteedzera handiti? Ipapapo ndikutaura kuti nzira yakashandiswa vaMarimo eh, vaiteerawo nzira yekuziva kwavaiendawo vasingazivi kuti zvakazofamba sei mukurarama. Munda wamakaisa guva munda wani? Pamusoro imambo. Iyo pindura mubvunzo ndabvunza ndati munda wamakaisa guva wanga uri munda wani? Eh, unga uri inzvimbo yekwanakatazo but yanga iri marinda edu atagara tichishandidzana nawo. Yanga iri nzvimbo yekwanakatazo asi anga ari marinda enyu. Mune marinda edu atagara tichingo Ko marinda enyu anogoita kunzvimbo yekwakatazo chirudzii? Agara arimo kubva nekubvira. Iyi sabhuku Masini. Mambo vangu. Munda pakanzvimbo yakaiswa guva iyi munda wani? Mambo kuzadzikisa kana nyangwe kwainge kune makuva. Asi mutemo yakavharisa nzvimbo iyoyo ndezvekuti musha wekwaKatazvi hakuchavigwa vanhu ndobva tapiwa nzvimbo inofanira kuve yakuvigwa vanhu inova yavakataurirwa ivo vekwaMarimo. Iyeyi ndiye munin'ina wemufi wandakatuma secretary kuti vaende kwaishe kunosvitsa mhere yekuti mumusha maita rufu. Akatoziviswa naishe kunzi kunzvimbo ikoko hakuchavigwa vanhu endai kunoratidzwa nasabhuku kunovigwa vanhu. Kasiri kekutanga kunotone mhuri imwe yavo yatakaviga ikoko kunovigwa vanhu kudhara kwete kumunda kwaKatazwa. Asi kuti vazoenda ikoko handina kuenda navo inzvimbo yavakaenda vari vega nokuti handina kuve ndichitenderana nezvavakaita nokuda kwemitemo mitsva yekuti hakuchavigwa vanhu. Ndozvandingangozadzikisa mambo. Musha wokwaKatazwa. Robin naOscar vese vana vemumusha mako kuMasina? Hongu. Ikuda kuti chii Mashiredzi? Pamusoro ini ndiri muzukuru kwaMarimo pana Robin. E, kukura kwangu ndichiziva makuva aya ari kunagarimo kwatoti kuchisipiti kudhuze nekumasuru kwavakangomhangana. Pamakuva apa ndopakavigirwa dzinza rekurudzi rwekwaMarimo kubva kuna ambuya vakazvara sekuru vangu vane about 30 years vashaya. Pane makuva anosvika kuma 17 ekwaMarimo. Mvumo iyi vaipiwa nasabhuku Masine pavaivigirwa vana ava. Riini? Kubva kuno wekutanga wacho anotaura. Kutora zveuyo akavigwa nhasi. Uyo akavigwa uyu mhiri yakaenda kwasabhuku. Sabhuku havana chavakapindura. Vanhu vangoti ah sezvo vangogara vachingoziva kuti pane makuva ndopatinovigira. Ngatitaurei chokwadi. Ndo mashina ndokuburitsa muno mazvinzwa. Ndokuburitsa muno, ndokuburitsa muno. Uyo ataura Iyo marimo wataura kuti chiyo. Ndataura kuti sabhuku vakati chazonge chikuratidzai pekuti muzoenda norevisa. Ukazoratidzwa here? Havana kutiratidza. Saka sei wakazonoviga ipapo? Ah, inini handiri ndakanoviga but mhuri ndiyo yakaenda ikoko. Saka mhuri yako iri kupi? Mhuri ndiyo iri kutaura pari zvino. Eh, vaudzei varipe guva ravakachera iroro. Ngavaripe mhuri yekwakatasva. Ndikupai 14 days ipai vanhu kwekatazo mombe. Kana tiri mumusha mune mutungamiriri mumwe chete anofanira kuremekedzwa. Sabhuku wemo kana maona zvarema moenda kuna headman. Kana maona zvarema moenda kuna mambo. Iwe wati munda uyu munda wekwakatazo. Saka chikukupai simba rekunochera munda wekwakatazo muchiisa guva chii? Pamusoro changamire. Eh, maguva makuva agara atorimo but inzira yekungoti hanzi makamiswa imimi kuviga vanhu mumwe amakanzi sabhuku akatokupai pamwe pamakanoviga munenge nafuta Hongu. Saka uyo azofa kwekupedzisira modzokera pamakambopuwa kumwe sei? Kudheerera ka. Pamusoro ichi. Vanhu ava vaimboshaya dzenguva vaiti kana pafiwa zve vaitouya kumba kuna amai votokumbira kuti tikumbira kuti kunoviga munhu vese vashaya mumashure umu bvira ana amai vacho ana baba vacho ana sekuru vaitouya kumba vokumbira kuti tikumbira kunoviga handiti vakazobva baba vacho vakabva vanzi ndiwe munhu wekupedzisira kuita sei kunoviga uko Aive rinhi? Vakashaya nhasi baba Saka sei makazoyedzokerera kunoviga kunhu kwamunoziva kuti kwakanzi kusavigwe? Ah, panguva yacho tanga tiri vanhu kuti taiwirirana pane zvataiita but panzira iyi yatakashanda taingoti makuva anga agara angori munzira yekungoitwa aishandiswa nzira taishandisa makuva Dambudziko renyu ka ngatidzidzei kuremekedza vatungamiriri vari mumusha. Toshandidzana navo pane zvatiri kuita ndokuti mumusha muite order. Kana tichingoti uyu anongo zvaangofuma akafunga mumba make otoita izvozvo then chikonzero chekuti tinge tiina sabhuku mumusha ndechei? Wati wakaendesa mhere kuna sabhuku ukaendesa mhere kuna vamurape but kuti muchizovabvunza kuti tonoviga papi hamuna kuvabvunza mukati toita zvatoda mhere yacho makamboiendeserei? Ndokupai 14 days ripai muhwegure yekwakatazomombe. Ndapedza, maita basa. Mambo wangu pamusoro ndokumbirawo kuti mungandipo mukana wekumbotondisvitsawo mashoko kuna VaMashingaidzi kukumbira mambo. Zvakanaka. Eh, mambo wangu ndinofarira zvikuru kuendi mudare rineri ndichikurekedza Mashingaidze muzukuru kwandiri kubva mhere yakauya kana achitaura yekuti vasabhuku havana zvavakataura. Akanga asipo kana pakauya meri. Meri yachona ndakatobisa futi zvekare ndikadzosera kumhuri ndikati chiisai kuchemba yangu 5 dollars iyoyo. Ndozvinhu zvandakaita izvo asi Mashingaidze andamboona naye pakauya meri handizive kuti mashoko ekuti sabhuku havana chavakataura awana kupi zvinova zvinonditarisa kuti ndive ndinozova munhu anenge ari honest nekuti haafaniri kutaura mashoko iwayo pamberi pedare ini ndisina kumbomuona pakauya meri. Meri kana mukabvunza iye munino mufi Ndakatodzosera ndikati chiisai kuchema yangu handina kuitora futi zvekare ndichitochema nayo mhuri iyoyi asi kana achiti iye sabhuku havana chavakataura ndiri kuti adzidze kuve achiti kana tasanganidzwa sehukama hunenge huri mukati pemusha tive tinenge tichiyanana mune zvakanaka torega kubva tichiti iwe wandinyepera kana kuti kudini Mashingaidze ndiri kukomekedza taura zvawaona nezvaunoziva nekuti wandakadzosera mhere ndiye akauya nemhere uyu ko iwe kana kuti handina chandakataura ndaitaura newe uri kupi ndatenda zvangu mama Maita basa ndakupai 14 days musi wa 30 ipai ava mombe yavo yekunoviga mumunda mavo ruoko rwako ndorwei simukai mude vari kusaina musaina Wadzina ntaura. Iwe uri ufani iwe. Robin Marimo. Ndiri Eh, saka uri kudei? Eh, ndiri pakuti kwaMarimo musha wataiziva musha wanasekuru vedu waingovigwa ndifunga inhau yakuitika ndeyekuti mastendi akuvhariwa vanhu vakuda kutengesa mastendi saka pane udyire mbodzokera unorara utanga warota uzodzoka utanga utaura zvautaura izvozvo ndati kana tiri mumusha toteerera sabhuku vemo ava vamanzi ndo sabhuku vemumusha menyu ava ndovanokupai direction yezvamunoita kwete kuti mungoita zvamunoda kana wakuda kuziva kudarika sabhuku iwo sabhuku woita basa rei ipapo wakuda kuziva kudarika varidzi vemusha iwewe Masvika sabhuku masimba. Katazo piwa mombe yako musi wa 30.